neapa. Chete. Yes. But my essential ore parts pama akavharwa. outfits ipapo ndiri kumburoka kamera yako yeugadzisa timbotata tombocheka iye Nyenge zvaakapfeka nasi. Kudi. Ambonatsosimuka. Aiwa, nai nasandisimuke. Aiwa, nasandisimuka. Aiwa, ndingagere ndichisimuka every show, guys. Every show here. Because this is just the beginning. Muchaneta. Aiwa, atikusimuka. Atichasimuki. Tinotenda maita. Kana boots yako chaiche. Thank you, uncle. Ndikumbirawo. Aiwa, tiskuita so. Aiwa Nyenge. Aiwa, no, we are not doing that. Anyway, let's move on to something Nyenge, else. denga upindewe. Google Captain Britain hanzi vakabirwa passport nedriver's license nebhuku remote newallet vakabirwa epiko but munhu wacho akasiya foni maybe foni yange isiri pazvinhu izvozvo aiwa kumukuseke but who does that inzwaka Nyenge who does that maybe mira ndiri kumbura ubvunza ndiani anofamba nelicense nepassport nebhuku remotikari nechitupa zvavisiri mumba here zvinhu izvi zvayo handi mukabhegi aiwa vanenge asichokavere neuyu saka kurova kuti captain vanenge vachifamba vanofamba bhuku remota vanogara nezvinhu vanofamba nezvinhu zvavo nemaassetiwoyo unonatsoziva kuti right wofamba nebhuku remota zvavafanira kufamba nematitle deeds zvinhu zvazvo hazvifambwe nazvo zviyazvo ende zvinhu zviyazvo hazvichengeterwe kungoti kana mumba kungonzi kungotsveta maybe vanenge vachityoti vakunobrekerwa mumba captain alright ada kuenda kupi nepassport ari kuenda here unotenga flight ticket these days hazvizikani unogona kubudikira wakumozambique no kana kuzambia saka gara ini nditori neyangu iripi ndatofamba neyangu wanzwa here ndiri kuti hangu sora ndini but ndiani anofamba nepassport aya unochida kushandisa maybe vanongochita zvekutimira mari usina id aiva nayo id aiva nelicense do you know kuti nzvimbo zhinji dzinonondistressa kepisha ini uri kuona kuti aiwa musastresseki ichidzidzo chaita zvinhu izvo zvinowanikwa zvazvona soro yake but alicense unongoenda unobhadhira ndizoti imari iya unobhadhira pasivr wotokatirwa imwe opiwa bhuku remotikari same applies unongodzokera futi unoti ndakarasa handizoti imari zvinhu zvese izvo zvazvika $100 ichidzidzo chitupa haisi $10 here handinatsoziya zvinhu zvese zvakabirwa hakangotsvaga ka $200 anonorika mari aiwanike zvekumhanya not all of us have the money no kepisha ane followership yakambomutengera motikari iyoyo akangoaudza sezvo unofunga kuti haisati yabuda ungaramba uchideta munhu anorarama nemahandouts mahandouts here ari kushanda peji rorwadza kushanda peji rorwadza peji rorwadza kushanda zvokuti baba vanenge vari pabasa alright auzere kuti kune vanhu vanorarama nemapeji chete ndakazvinzwa ndikatotiwo kune vamwe vari kuti vaitoti tabigwa mari yepeji saka titioneiwo kune vanhu vanoda kurarama alright vanorarama nemapeji chete zvokuti peji rikanzi ratohekewa neyoutube aiwa motonzwa utoti kutozomutsvaga kutozonzwa utoti musikana akaenda kumusha musikuzviziya so kepisha zviri pachena kuti chiri kumubatsira nekumuraramisa ipeji saka unongodzokera kusource of income yako obva wanotsanangura nyaya yako zvakanaka zimbabwe chandoidira ine vanhu vane love source of income Facebook unodzokera kukampani unoti hama dzangu ndadii ndanyura mari ndakabirwa anyway sorry but ndo zvinoitika ndo zvinoitika ini ndakatombozvitraya ndichatanga kuda kumbotesta kuti hama dzangu unonatsogara wakamusheka hama dzangu zvinhu zvaoma ndiri kumbura kumbondibatsira haashaisi tine munyama hapana chakaitika maizama zvanga zvaomonga kuti maizviitisa zvanga zvatombomuka ndamborwara Nyenge
ndatomborwara zvekutoti unosvika pakupera mari uchina kuvhiri kunana chiremba ndo andazouya ndikati hama dzangu ndakubara ndioneyo zvikanzi tiri kutumira munamato vanhu vanonamata kapa comment section asi vakatonamata kamukapura ndinasi muri panapa eh mukutoluka ipeji here peji riri kutiitirawo zviri nani haiwa ndoda kungotenda ndini rega ndingotenda hama dzangu thank you so much nekuda kwezvamurihasi usachirega kudaro seka varungu vakatsamwa varungu vanotsamwa nyenge b uri kuona nyenge zvaruda saka zvavanoda muita zvoda varungu ina handidi kupesana nevanhu because ndopesa ndofa nezhara ndofa nenzara alright fine alright ona nyenge okay fine ndogona hangu ndisingawani because page redu harisimonetize maplatforms edu hasimonetize of recent youtube yedu yakarohwa nemastrikes zvototi dai takarohwa one day yakavharwa saka koinda chichinoitika panyaya dzemastrikes pane zvinhu zvakawanda zvinogona kukonzeresa kuti urohwe nestrike chikuru ukashandisa content revamwe musina kubvumirana vanga mashandisa content yanu hatichatawo redu nekuti vakati wisisa vechi3 yacho havana kudi kuzotirova but anyway zvinhu zvinodi so saka panapa pana chiri kudi so far papage pana chiri kubuda pamaplatforms edu ese haasi kubuda but toda kutenda because ndo akatilingisa nemamwe zvimadhiri zvatiri kuita you understand zvimadhiri zvatiri kuita zvimadhiri zviri legal word deal is just a deal but isusu mai tinozorifonyora madeals atiri kuitawo akanaka takamaonawo through vanhu vakatifarira papage vakati angosendiwe ndiri kuona songe munhu anoshandika naye tinoitawo zvakati I think unokwanisa kukwanapa totopinda mabasa pa which is okay eventually someone will notice you over tokubatsira but overally the numbers I loved them, I enjoyed them, they were amazing, they were great. Shout out to all the organizers, the nominees, the artists, the attendees, you looked amazing. In future vanhu kana wapiwa invite anditika kana kuti baby uri kutongoenda please dress according to the occasion usaenda wakapfeka baby shower kana ndakapfeka hembe yekuenda kubridal shower. These are awards. Maybe usati waenda just go pa Google wonogoogla wonoona kuti